Jesu arikuya kuzotora vatsvene. Tarirai zviratidzo zvenguva zvava kuoneka. Ya Yemeni, ya Hosana. Mumwe ari kuchema chema kuti zvirwere zvawanda. Mumwe ari kuchema chema kuti mvura haichanai. Mumwe ari kuchema chema afunga zveidai. Mumwe ari kuchema chema vachoza vana vapedzana.
kusiyana nemhepo. Ngoma ndiyo ndiyo iwe, ngoma ndiyo ndiyo, ngoma ndiyo ndiyo iwe, pano pasi pezuva. Ngoma ndiyo ndiyo iwe, ngoma ndiyo ndiyo, ngoma ndiyo ndiyo iwe, pano pasi pezuva. Ngatiza wondo kuyukireni, wenda South Africa, wosvikako kune mapemba, ndipo panonzipa nyika. Ngatiza wondo kuMozambiki, wenda kuBotswana, wosvikako kune zvimwe, ndipo panonzipa nyika. Ngoma ndiyo ndiyo iwe, ngoma ndiyo ndiyo, ngoma ndiyo ndiyo iwe, ngatitarise kuna Jesu. Ngoma ndiyo ndiyo iwe, ngoma ndiyo ndiyo, ngoma ndiyo ndiyo iwe, ngatitarise kuna Jesu. Jobho anoti munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika ino uye azere nekutambudzika. Iwe unogona kukanganwa pekuti kutambudzika ukafunga kuti panyika pano ndo kudenga. Nyika nedenga zvakasiyana, nyika ine matambudziko. Saka rumwe rugwaro ruchiti ngatinamatire umambo huye sezvauri kudenga huye panyika, hutonge muupenyu hwangu kuitira kuti ndirege kumonerwa nenhamo yepanyika ino, nokuti ndinenge ndawanda muumambo hwaMwari unenge waakutonga muupenyu hwangu. Whoa!